Ndeipi advice yamungada kupa kune ruzhinji rweZimbabwe, especially kune vechidiki vada kutanga unyaya dzemabasa emining. Ndinokutendai neshoko renyu. Yeah. Pfungwa yandingapa kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti vana vechidiki ngavadzidze kushanda nemaoko avo. Yes. Ndinotenda mutungamiri wenyika va Emerson Dambudzo Munangagwa vakativambira hongwa hwakanaka kuitira kuti vana vedu zvirege kuva mhondi, zvirege kuva mbavha. Tiri kunzwa kuti vamwe vari kugarira vanhu munzira, tiri kunzwa kuti vana vari kuita basa rekutora zvinodhaka madrugs. Saka tiri kuti kana vana vedu vakawana zvekuita, tinoti misikanzwa yavanoita ingava mishoma. Saka ndinokurudzira kuti vari mucommunity pane vamwe ngavadzidzewo kubata zvinhu yamaoko avo, nokuti kare taingofungidzira kuti murungu ndiye anogona kuita industry. Yes. Asi takutozviona tega kuti aiwa isusu vanhu vatema tinogona kuita industry tikatoimployana pache zvedu, tikapanana muripo pache zvedu, mumwe nemumwe akaenda kunoshandisa sezvaanoita sei, sezvaanofunga. Saka chandinokurudzira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti munhu ngaashande nesimba rake. Munhu kana ane chaawana chinogona kuraramisa. Chaanoita chinotive mutemo vakauya vanoti chinhu chenyu ichi muchiita nenzira kwacho. Ndinokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti idzidzewo sezvamaona pano kuti no tina Mr. Chimika ndo mukuru wekambani inoyi. Saka tinoona kuti vasvike apapa vakabva kure hazvitangotanga zvakadai so. Saka dei taingotarisa kuti zvinoitwa nemurungu. Mr. Chimika vangada vasina kambani vaingoti zvinongoitwa nemurungu. Asi vatipa chidzidzo chekuti aiwa izvozvi izvi kana Mwari vakuitirewo zvakanaka, mukawanawo amasenzi amawana, munoendawo pane vamwe vanokupai pfungwa kuti no. Saka kune vamwe ndiri vakurudzira kuti kana vawana mari dzavo ngavasununguke kuuya kuna Mr. Chimika. Vovabvunza kuti no, kuimi kuti musvike apa muri apapa makazvifambisawo sei? Bhozi ukamira kunzewo uchingoti mheno kuti vari kuita sei, vari kuita sei, unogona kutambura kuti saka ngavasununguke. Ndizvo bhosi vangu, munhu akasununguka vanosvika vogara navo pasi vokumbira kunzwa kuti vakasununguka pamazuva api, tokutsanangura kuti vakasununguka pamazuva aya, vogara navo pasi vokuudzaiwo kuti vakasimuka sei kubva palevhu ipazasi kusvika vasvika pavari. Aiwa, zvinoda kutendwa. Ndofamba murungozvinzwira mega kwese kwamuri mhuri yeZimbabwe, basa riri panapa kuti zviri kufamba sei. Aiwa, tichida kutenda varidzi venzvimbo iyo inoyi vatipawo zvakare mukana wekuti tinge tiri tinouya kuzoona kuti nharaunda yavo zvii zviri kuitika. Tichida kuti tinge tiri tinoratidzawo mhuri yeZimbabwe zvikuru sei kune vari kuda kutangawo zvemining kuti aiwa zvinogoneka, uye zvinogoneka nemunhu mutema akaita seni newe. Aiwa, tinokutendai nenguva yenyama yamatipa isusu veSaint TV, nenguva yamatsaura kuti tazviona panapa muri bhizi zvakanyanya, asi matibvuma kuti tinge tiri tese muchititsanangurira zvinova zvinhu zvabatsira isuwo nemhuri yeZimbabwe. Mwari akuitire zvakanaka. Ndokutendaiwo nemiwo nekuvawo nenguva yakadai inesu. Tinotenda. So from Uncle Saint neSaint TV crew, pari zvino tiri kubva tachi much love.